Oh, Nyarai, we've got a new member. We've got a new member. Nyari, Nyari. Oh, Nyarai, thank you for supporting. Thank you for supporting. Ngatiwanita kutsvaga pekuisa uyu. She say, guys, how are you? How are you? How are you? How are you? How are you guys? How is everything? Kamuri iko. Akurisi. Nayo akurisi. Ndoda kwenda apa. Inozooneka iwewe. Right. Yeah, tione. Ndione kuti sister Eunice vari kupi. Ndaita bland. Tandichifanira kuuya nema-screenshots. Mira nditarise chimwe chimukofera foni changu. Ichiutarise kuti chiri papi. Ndakuisa ma-screenshots guys. Wait a second. Ndoda kuzvitumira ma-screenshots. Oh, handakuona message. Ndichagadzirisa sister Eunice, ndichagadzirisa. Ndakuona message yenyu. Nganditore the screenshots ndimasende uyu kwangu. Ndambowasendera sister Eunice Meton. Ndasendera sister Eunice. Ndikaasendera no, this one. Ndikasendera Kumbi as well. Zatinadzo. So far so good, because after the live stream vamwe vakazoramba vachiita sei vachibvisa. Vakazoramba vachibvisa, saka let me see kuti ndoita sei pana apa. Asi guys, ndichatiwo kasirei kupedza nhasi kuitira kuti ndinge ndichikwanisawo kuti zororeiwo on time. Bhodhi yangu inodawo kumboti zororeiwo zuro. Ndakazononoka kuvata because ndakazenge ndakubika after the live stream iyayi. Nyarai, oh Nyarai, NG, thank you very much for supporting. Oh, tichiri ipapo chirega ndibva takatobva tachitaura futi nezuro kuti kune avo vari kuda kusapota Shema TV. Let's see. Ndikufanira kutanga handizozivi manje kuti Kumbi anenge ave free here, but kana asiri because handisi kuziva kuti Kumbi ane mari yaati awana izvozvi here mari. But sister Eunice, mationa kuti sister Eunice vanobatika here. Mira ndizame kuvafonera ndinzoti because kwasara 6 minutes vane ma-meetings avo, saka ndada kuti vangouya vatipe an update, then kana vazenge vangoti gagaga vodropa zvavo voenda. Voenda because ndada kuziva kuti
Kuti vatojoina. Alright. Hey, Sister Eunice. Yes, Shero. Ndandavarairwa nhai So kutokanga ndinokona matarisa time. message. Oh no, it's okay. Alright. Inini ndinanditovharika time amenoti senda ndiri kumashure ndandakatozorora zvangu. Zviri sei, waswera sei? Sorry. No, it's Ndiri okay. boba ndakati netei nhasi ndichakasira kupedza ini. Oh. Alright. Saka Shemarians yese maswera sei, makateerera. Toda kungoisa update yenhingiri yemari yatanayo sofa. Mira nemari yatanayo sofa. Nezuro patakapedza live tatane 385 pounds. Ndo mari yakabviswa nezuro patakapedza live, ndo mari yanga yandandinayo 385 pounds. Saka pane mari yazobviswa, pane manheri wayo, pane akabvisa 20 pounds, mumwe akabvisa 20 pounds, mumwe nhasi azobvisa 50 pounds, mumwe 20 pounds, 20 pounds, 20 pounds, 20 pounds. Saka yese mari yakazobviswa kubva after life yanezuro kusvika pari zvino i170 pounds. Wow. Saka yes. Saka tikati 170 pounds yakabviswa kubva after life yanezuro kusvika ezvino izvi plus 385 pounds. I think iri kutipa 555 pounds kana ndisiri kukanganisa. 555 handiti? Yes. Yeah. Saka sofa ndo mari yandinayo kunoku 555 pounds. Saka kana paine vari kuda kuramba vachiisavo vachida madetails angu unovapa, and then I think saka tamirira kuti iri kuna kumbi yekucollecta ikaclear neiri ikoko yawakatransfer maaccount mako kana yakubudisika. And I think the best way, because mukaisa nepaypal yangu inozotorawo futi mamwe madays kuti ndikwanise kuti kuiti itoreke. Saka I think the best way kana zvichiita, kana yakutoreka yako neyakumbi mukandisira paWestern Union ndobva ndangoicollecta, I think zviri better. Ndikangoicollecta ndobva ndaiisa maaccount mangu, and then ndobva ndangoitumira ichibva maaccount mangu iseda neworld remit. Tichaona kuti tichaita zvekuita sei, because ikamboya mupaypal ndozoendesawo kumamwe madays futi anenge, because vanogona kuti 3 working days. Saka mamwe madays futi anenge akamira ende vanhu havazonzwisisa techida kuti kana chinhu changoitwa zvobva zvangopera zvo. Asi at the moment kana paine vachidavo kuramba vachiwedzera vanowedzera. Mangwana futi chete chingopa update kuti mari yamari kusvika iri kwauri neiri kuna kumbi yaiswa paWestern Union ndacollecta ndoisa maaccount mangu tomba tatumira, ndopatinozoti kune vanhu stop, because ikazouya yakawanda yaenda handina maitiro andinozoita. But PayPal kwangu they should stop sending me money because ndakaibudisa yese ende ndikabudisa nhasi as well. Saka please musatumire ku PayPal kwangu anymore. Yawabudisa nhasi inogona kuti kunonoka kuclear, saka zvine zvakutokuforsa kutoshandisa yako kuireplace, of which zvinozonetsa. Saka PayPal vanhu ngavachiregera kukuisira mari kuPayPal, even kumbi ngavachiregera kuisa mari muPayPal. Kuna kumbi kana paine vanokwanisa MoneyGram, because kumbi aiti inobva yangopinda maaccount make straight away, saka iri easy. World remit futi kuna kumbi
kustressa because anoti iri kure anenge akuzotrafela kune collector saka zvinostressa. Saka I think the best way kungoisa ne-wild remit kune vari kure. Vari muSouth Africa I think pane dzimwe means dziri easy handinyasoziva hangu, but kuno kusofa kana paine vanenge vachidavo kuramba vachiisa ngavaisawo mumaakaundi mangu kusvika ndazoannounce kuti chiregerai, kana iyoyo iri kwauri neiri kuna kumbi yauya ndopandozoti vanhu stop, mari ndaakuendesa and then ndozoya ndichiratidza vanhu mareceipts, ende zvende ndichingoramba ndichiupdata vanhu ndichivaudza kuti mari yamari, but so far pari nhasi ndine 555 pounds. Okay, kuno uku inini vanhu vakazonditumira after the live stream. Pane one akatumira 2,877 baht. Uyuwo. Then another one 1,015 baht. Then mumwe foot 386.33 baht. Saka ma screenshots acho asenda ese both kuna Kumbi and Sister Eunice. Ndabva ndaibudisa mari yacho nhasi, but handisi kuziva ndisenderei maidhunda, ndisenderei message, then ndinobva ndakupai nhamba dzani, ndisenderei message apa. Sister Eunice, I understand kuti muri busy, munogona henyu kudropa sezvo matoti paupdate ndo yatinoda kuti tinge tiri very transparent, pasazowanika muromo unotaurika. Nditi zvinezvi it's 5 o'clock, saka ngatimbo kana paine vanenge vaisa zvinezvi ndinenge ndichingo, because ndiri kuzokuma 6:45, because zvandiri kuda kutanga kuita ndiri kutanga na7 o'clock. Saka I think ndichine time, saka vanenge vachikwanisa kuisa zvavo zvinezvi vanogona kuisa, ndobva ndangoiverenga pa555 yatinayo, like vaingoisa nezuro tichibva taiedha, kungoti macalculations ekuti tozozoti yamari izvi I think Kumbi is good pane izvozvo. Saka nhasi tine Tatikasike Kumbi achiri kubasa, asi Kumbi ndiye achazoita macalculations ezvese achiisa kumayusa kuti tozoona kuti imari, asi kunoku kuma +44 so far tine 555. Pane wawapa nhamba wawanditextira pekupedzisira, vamva vandibata vatoisa mari yavo, saka so far ndatoiedha ipapo pa555. maidhunda nditextire, ndakatasa imwe foni yangu handisati ndaona, so that ndokupai nhamba yaSister Eunice. Ndobva ndanhingirikena. But kuvakumbi hatisi kuziva kuti kuSouth Africa vangu vakapromisa kuti vachatumira nhasi, zvazodii because nhasi arienda kubasa. Tatikasike Kumbi achiri kubasa, saka kana inini watoda kumboti zororewo nhasi, ndinoda kuti kasirewo kuzorora. Guys, kune avo vada kusapota Shema TV, guys, tichiri ipapo pane inonzi join yakadaiwo so orega, ndikuratidzei tichiri ipapo. Oh my god, mina ndidzore volume. Handiti pane iyi yatiri titori let's say tiri palive apa pane pakanzi join apo peblue, iwewo you click apo pakanzi join, panokubudisira mari kuti unokwanisa kujoina nekusapota ne200 baht here, kana kuti ne250 baht here, kana kuti ne300 baht here, kana kuti ne750 baht here, kana kuti ne1500 baht. Ndo kusapota kwamunondiitawo inini Shema Sharon. Handiti ndinozongoonwo tumadhiringiwo here and there tichiporedza pahuro. Taurai zvenyu kusaidi kwenyu, haufa pane atakusendera here? Kitombotasa mainbox Facebook. So far okay, mira tuone pane message yapinda ndione kuti aiwa, so far hapana. Hapana pana ambonditextira achida madetails ndamupa, asi haasati I think kuma about 30 minutes ago
asati aningirikina. Alright, Saka so far kune 555 ndo mari yatinayo kuno kuma +44. Alright. Let's see. Akutomboenda kuningirikini. Toda kuenda kumbona kuti kuma message kuna ambopinda here. Katione. Kana pasina right, ndamuona. Alright. Okay, ndakumupa number dzenyu. Alright. Ndamupa vatobluti. It's okay. Saka vanenge vajoina kana kutekera pakanzi became a new YouTube member ndio masupportera vanenge vachindiita ivavo. Please support me support me. Okay, let's see. Right, me atigona kuti I think tikaita about 30 minutes tokatawo ndozorora nditi. Yeah, it's okay. Tozobatana pamwe mangwana todzikei kana mangwana musina meeting ndogona kuadjusta time. Mangwana ndendiri free saka anytime. Kuitira kuti timirira ava vawapa ningiri timva tangoiedha tongoziva kuti nhasi yavati ari pamari. Saka kuma+44 vanogona ngoramba vachisenda anytime, is okay, right? So far kusvika iri ikoko yanhingirikira, iri ikoko neiri kuna kumbi yazouya ndoitora ndoisa maakaundi ndopandinobva ndazongoti tavaudzwa kuti chiregerai because inei yakuda kuenda. Right. No problem. Tione kuti vanokwanisa. Radio yangu itori kure nhasi ndakaneta guys. Radio yangu itori kure iri kure. Apa ndakangana ndangosiya ndabudisa muriwo ndikakangana kukwatisa handisi kuti chaita sepo. Asi kuti ndichadii guys. Unogara uchitongokanganwa kubika. Ndaibudisa kare ndichifunga kuti ndichaekera matise link tione. Kana paine varikuda ku kana panoda chimbopinda mumbotaurawo nesu. Thank you my Dunda Hanzi. Continue doing the great work. God bless you guys. Thank you. God bless you too. Thank you my Dunda. Nancy Mugawi say Betty Chiangwa say Brisimukai say Caroline Matsebo kuri say Agnes Pepukai Juniki Chikoromo we say Chinaka Tracy Anne Suneti Sali Musiki Shalom Tastole kuri say ikoko vada kujoina kungoti moreso apa munogona kungouya takangomirira inasa ndichagona kuganda neta manje sana kutopisa. Upisa guys ndivozvambararawo ndikapedza ikera. Saka ndakangomirira that message from you sister Eunice ndobva ndazorora ini. Kana kuti munozongoiita mangwana motiudza kuti vati chii. Aiwa vatonditumira message. Reka ndiekera. Vanhu vari kutya kupinda mubox here. Uyai people. Come talk to us. Come talk to us. Ndavatumira. Alright, vatimiriri. Vanenge vachiisa mari ndokumbira kuti musaise mareference ekuti tapiwa chema tapiwa ndokumbira kuti munongoisa munhu zita rako ndo reference yako kuita kuti zvindiitirawo nyore.
Musainyore kuti Tapiwa pamareference. Ingoisa munhu unongoisa zita rako. Hello, manjenjenje. Si Shema. Si Eunice. Ndatokunzira tsitsika uri kutsvaga vanongokuti hai ndikati rega ndiende kuti hai. Yes, manjenjenje zviri sei? Yaiti dye nopika sisi Eunice. Ndirutse zvangu ndisiye. Ndidye. Kumunurutsa neimika. Yawe. Andidye. Hamwari. Andinambobvira. Ndichikura handina kutombobvira. Handida hangu kutaura zvakawanda. Handina kumbobvira ndakaida. Manje makasa nopi. Nopa uizveshe. Sharoni inobikwa nemashamba. Hanti ndiyo inobikwa nemashamba. Kana nemanhanga. Indobika nenhanga. Kana handidye chero mukatoibika. Nakawani. Ziziyunisi makasara saka. Aiwa nditombodya yaibikwa uko kumushoko vanhu vachidya nguva yekukohwa iyaya ndo nguva inobikwa nopi handiti ine mashamba. But yeah, kind of. But normally kuita pamuchirimo. Nenyaya yekuti mashamba aya anenge atemwa ochengetwa. Handidye kana mukaisa dovi kana mukaisa bhata kana mukadii mayasi. Sorry henyu. Nopi nezvimwe zviya zvinonzi chii? Inonzi chii yenyemba dzinokuyiwa? Wes. Handizi. Rupiza. Rupiza. Handidya hangu handiruzivi iroro. I've seen it once and ndamboudya. I think ndakamboidya. That one is a no for me hangu. Ndakatesta but Same WhatsApp group nenopi. Zvinoukama. Guys, kuna vachangopinda. They are not related. Kuna vachangopinda. Kune vachangopinda tiri kuita update yekuti mari yadu yakawedzera nemari kubva nezuro but unfortunately kumbi haapo ari kubasa kababatisa kuti nonokei nhasi tikasire because da kuti tikasirewo kuzorora guys. So sister Eunice vanga vachitaura kuti kwavari ikoko vanhu after live vakaramba vachiendesa mari kuna sister Eunice and people are also still free to send mari kana muri kuma +44 ikoko munoendesa. Asi vekupaypal, I'm begging you in the name of Jesus, musasaise mari kupaypal because hazvichaite kuti muise kupaypal. Isai imwe option yekuita sei yekuti muendese mari kuna sister Eunice handiti. Then vati mari yoyoyo as we're speaking right now yawedzera ne170 pounds nezuro takavata tiri pa 385 pounds kuma +44 then ikawedzera ne170 pounds meaning kuti in total tane 555 pounds zvedu from kuma +44. Then kusaidi kwandiri inini kune vanhu 3 vakaisa mari papaypal. Tine akaisa 2,877 baht. Then another person akaisa 1,015 baht. The third person akaisa let's see the screenshot, 386 baht. Ndo mari iyoyo ndabudisa nhasi makusenseni kubva kupaypal. But what I'll probably do is maybe ndichashandisa mari yangu kureplace because ichapinda pakasiyana. Ndo paipa pataiti chiregerai kuramba muchisa mari kupaypal kwangu. Endesai mari kuna sister Eunice even iri 1 pound, 2 pounds, 3 pounds, 4 pounds. Hazvina basa, endesai kuna sister Eunice. Handiti? Saka ndo patiri right now takangomirira kuti one person akumbira madetails asister Eunice tinzwo an update kuti tichiri kuvata tiri pa 170 pounds here
or excluding that total amount yatakaita nezuro kana kuti ichawedzera kusvika pachii. But right now mari yedu yakatopa ne £170 from chi kuma +44. Unfortunately, I can't say anything about South Africa because Kumbi is not here to update us. So maybe we'll actually get the feedback from Kumbi tomorrow. I am sure kuti Kumbi is busy right now. And tichiri ipapo regai ndibve ndataura zvakare kuti tine yatinoti join Shema TV. Kana vachiti join Shema TV, it means kuti you can also support me imimi muchiona. Nditi muri kuona apa tiri pa live stream pedu like this. Unobaya cross wabaya cross unoona pakanzi join, unobaya pakanzi join apo. Then pane ma options anotangira from 200 baht zvichienda 250 baht kusvika ku 1500 baht. So you can choose an option yekuti unokwanisa kubaya pakanzi join membership, like munhu wandakapina panonzi Nyarai NG atosapota asapota kudero. It means kuti neniwo ndawanawo yedrink, neniwo ndawana yekuti mamonaki angu akawandisa matatu extra luggage angu ndikwanise kuita sei kumabhadhara as well. Pandinoenda kumba handichakwanisi kurasha hembe dzamaisheroni dzandandakavatengera, ndochibhadharawo mamonaki aya handiti. Guys, unondirasa here mamonaki angu guys. Oh my god, akandirasa my monarchs guys. Right, saka ndo patiri pano tinenge chingopota tichidzoka. Right, ngandichita unmute tinzwe. Taura henyu manjenjenje. Thank you for Shamakaita makashanda, sure you deserve. Mashamba anosanganyiswa nechibage. Mashamba anobikwa. You can cook unonzi chi mukanya, whatever it is. Unoboila chibage, uboila mashamba, uboisa sugar. Really? Andizvizivi. Mukanya, unonzi mukanya. I think it's a Mandevere kuside kwemamidevere ndokwandakazvionera. Because even the name mukanya. Uchi? Utomatisi utoko rukunguzu. Utomatisi. Pane mwe utomatisi rukunguzu here. Ari matomatisi. Chavunza mai angu kuti unonzi chii utomatisi utukutukutuku unenge wakangoita unongomerawo ungota haasi madomasi. Hauziwo unenge wakapfeka so magooseberry. Wakapfeka. Unenge uine kadress unenge uine kalining. Aiwa, unenge harisi dress rehembe family yemashizha iyoyo, but chinenge chine kalining kecream so saka unochivhura. Anonzi magooseberry. Anonzi mazive. Ndafunga kuti uri kureva. Handichazivi zita rawo, ndakatombomatenga dzo kunogwa ndichazotanga akanyorwa kunzi mai. Vagotengesa utomatisi iwo unoita magadheni kumamisha uku. Uzingamboiti Unonzi utomatisi. Pane tumwe tunhu tunenge tuine kahembe unonzi ukuzungu. Yes. Ndikuziva. Runongomera chero mumaekera, runongoita chero. Tutomatisi ari matomatoes asizvo. Tutikitiki so hatutengesi mushopu hazviti. Tunongomera uchiekera uchisuka ndiro ukangonotsatisira kana ngotsatisira paekera unongobuda uri utukutuku rwakadero unongonotsatisirawo kana mupota haucheki unongotsatisira utobika. Cherry tomatoes. I don't know kuti chii chinonzi cherry tomato kandichi. Tudikidikiwo tokuti unongokanda mumuromo. Nditoti macheri tokuti vana hautovape. Taituti tumunhundurwa tatingatomboziva tune zita rechirungu. Imi zvekuti vana hautobvumirwe kuvapa. Tinogona kungobuda twega kana kuti pane munhu anenge angoenda ikoko adya. Chinyarara kani. Tikitiki twakadai.
ndetwemasaladzi hatusi twekubikisa but tudiki taitubikisa apa hatutsvukirisi chinhu. I'm so heartbroken nditwo. Nditwo yellow tumwe twakaita orange kumwe red. Itoto wakabudisa guys une apo. Mwana utomupe kakadaro anodzipwa. Sharon, pane vaisa 10 pounds but not, I don't think kuti ndivo vawapa ningiri. Ivavo vavambondikumbira madetails. Okay, mira. Vaisa. Saka tane 25 pounds. Pane vaisa 10 pounds, vakaisa 15 pounds. Saka tane 25 pounds. So 555 pounds plus the... No, Sister Lucy, chimbomira kuti 500. Remove that yanezuro. Ngati dile ne isati ya convert kana kumbi. Ngati bodira ne nyowani 170. Let's do ne 170. My butter. Okay. All right, it's bon. Ngati bodira ne isina convert. Sakatoti 170 plus 10 pounds plus 15 pounds, but I sat here. Okay, maybe just show imwe 15 pounds vanditumira screenshot, but I sat here to show my account mangu. Alright, you cost 5 pounds with the shape 200 pounds. Hey, Baba Shandu. You don't want to confident 195. Yeah, maybe just show your sofa is sat here to show, but 10 pounds it could show. If 15 pounds, vanditumira was screenshot, but I sat here ningirikina my account mangu. Yes, yeah, ita. That's all. All right. Sakatane 195 pounds. From soon after live stream, yedu kushika izvozvi tine 195. Saka subtract that 385 tidile nenyowani isati yabatwa nakumbi. All right. Saka tongoti mira. Toda kuziva kuti soon after live pakazorezwa mari. Saka tongoti. Okay. Saka 385 in the first day, and then saka so far watitine 195 kubva nezuro after live kusvika ezvinezvi. Because isusu takagumira pa 1200 ta-includa dzese dzatakareza palive. Saka tikaramba tichitane 555 pounds, vamwe havazozvinzwisisi wofunga kuti pazoreizwa another. Pamuchanditumira Western Union macharges ngobvisai pane iyoyo, vanhu tinozongovaudza kuti macharges muri kubvisa pane iyoyo futi mari. All right, no problem. Kumbi tozoudza futi vanhu kuti mari yamakazoisa, because tiri kuzoisa kuti ikaenda kuPayPal kusina macharges kuzoitora kunogona kunzi 3 working days, takupinda muweekend takuzosvika futi kunana Monday Tuesday, of which hatisi kuda kuti tirebese kusvika ikoko. Mari haidi kurebesa iri mumaoko. Saka kana makuzoisa Western Union nakumbi tichamuudza, neMashemarians tinozovaudza kuti mari yamakazotumira kunoku kuti ibatane neimwe, macharges eWestern Union mabvisa pane iyoyo, saka tinozongovaudza futi kana zvaita. I think that was it for today.
tonozorora sister Eunice, ndinoda kuzorora. It's okay, that's fine. Saka nhasi taita 195 pounds. After live stream. Titaseparate. Tatisakonfuse vanhu. Kuti vanofunga kuti parezwa 555 pounds. Saka vese vachaisa after live takuiverenga for mangwana 3rd day handiti ka kuti zvisaconfuse. Yes. Saka tongoti nezuro first day takaita 385, nhasi second day taita 195, and then mangwana. Saka yese ichaiswa after live ndakuiisa for tomorrow. All right, no problem. Thank you. Ndakunozorora ini. Bye bye. Thank you everyone. Thank you all the Shemarians. All right, good night. Thank you. Bye. Bye. I'm also ending the live, guys. Bye bye. Ndakuzorora, guys. Bye. See you.